support Temba Mliswa's DNA results zvochiridza. Panguva ine vanhu vachimukriticize vachiti taikuona day in day out uchiuya uchituka VP Constantino Chiwenga munhu asina kana zuva rimwe chete rakakutadzira, but panguva ine kuchionekwa kunzi munhu akangwarisa, munhu akangwara anozviti ndiye bhuru akachangamuka anozoonekwa kunzi ane vamwe vana vari kuchingira usiri wake. Sarapinda mashoko kuda panguva ine ashamisa vanhu pamwe vachimuseka. Don't subscribe, like, turn on the bell icon. Panapa panauya Temba Mliswa anozikana kunzi aiwa Temba Mliswa anozikana kuti he is an independent candidate and panguva ine ari kuinvolva panhau dzesuccession. Panapa Isaac Makomichi anobuda nyara chiti satamba ndokunamira mukadzi kusvika azvarira chikomba. I told you mazuva aituka VP Chiwenga ndikati mufesi uyu ari kurotomboka because of stress, but mairamba. I'm sorry mukomana Temba Mliswa, but itongoshingai ndizvo zvinoita dzimba. Saka vanhu ava vaizvariswa nevanhu hobho mbo here oro munhu 1 ndiye aingonama. Ndomasvikwana achitagona Isaac Makomichi achiuya achitaura panhau yaTemba Mliswa. Topinda makomenzi vamwe vanopinda vanyora achiti it's one guy aida mavese ndo zvekuda chitaura mumwe unopinda achiti handiti ndimi maimupembedza muchiti bhuru renyika here. Mwanopinda achiti dzinongopiwa vana vasiri vadzo nemahure dzinonyepera kuzungaira. Mwanopinda achiti sabhuku varemerwa neschool fees vakuda kunyepa avo. Vamwe ndo vanopinda vachiti but ava vasi vakadzi vake kava, pamwe iye ndiye aitova chikomba. Vanopinda vachiseka achiti kuna malaugh out loudly kuda kuzviita muchenjeri. Vanopinda vachiti hanzi ndiri bhuru. Vanopinda vachiti akambozvitaura hake kudhara I think 2023 or 2024. Vanopinda vachiti from hero to zero rine nzeve. Ndo masviko anouya achitaurwa pamusoro pemukomana Mliswa. Mbodzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro paTemba Mliswa anozviti bhuru renyika. Rako masection medu, subscribe or like and turn on the bell icon.